vasanyanyuka kuleta kuti sechi chabiwa munaba ane mangwarira anoita andi maona sanga mumiri wese wanga wa spray asi mombe yangu nekakukala kacho zvanga zvakadaka kufanana because mombe yangu nekaka black but ka black anga isi black ingane ka black aitaka kuchenuka ka black ka light but nekuzogarisawo for 2 years nezvo yakaitwa ndakanyatsoona kuti mbavha dziriko. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Ndauya pano kuti ndikutaurire nenhau yeZC Security wemachechi, wezvikoro, wemaindastri nepese zvapo panoda kuchengetedzwa. Tsvagai iwawa wedu isusu weZC Security. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Muri Zimbabwe makadiko tiri kusangana pano pa Sly Media TV zita ndinonzi Sylvester Tapfumanei Mukoma Sly simbiye basa mazita kupfekerana nasuno tiri kumanhenga munharaunda yeBindura. Taunzwa kuno kune nyaya yekubiwa kwezvipfuyo. Munongozivawo kuti kana uri kumaruwa mukati menyika yenu yeZimbabwe mombe mbudzi wai zvese zvakadaro huku ndiwo unenge uchinzi hupfume hwemunhu. Nekudaro kubirwa zvipfuyo unenge wabirwa mari mubhengi rako nekuti ndiro bhengi remunhu mutema. Nyaya yatauya panapa kuzunzwa nezvemafambiro akaitika nyaya iyi inyaya iri classic yatoda kuti tinzwe panapa kuti inyaya yechokwadi here iri kufamba munharaunda yatigere. Vamwe makadzinzwa pa social media ipapa inyaya yekubiwa kwemombe. Mombe yakabiwa ichibva yapendwa. Toda kunzwa kuti ichokwadi here uye vakazoiwana sei. Rekai ndichingamidze Mukoma vandinavo mubhuku ratiri rinoiri tiri kuno kumanhenga tinzwe kuti zvakamira sei. Mukoma makadi ndingatanga nekubvunza kuti ichokwadi here chiri kutaurwa nevanhu kuti makabirwa mombe ichibva yazopendwa mukazoishaya kwenguva yakati kuti? Ichokwadi here chimwe makabirwa mombe? Ichokwadi takabirwa mombe. Makabirwa mombe rini? Ndakatarisa mombe yane 2 years to come yabiwa. Saka mombe ipa yakabiwa yakatosiya mhuru ichitoyamwa. Kamhuru kacho kanga kasati kakutogona kutofura sora. Saka pakunotariswa kuti mombe yedu sechinhu chatange tasungiriro tabhosise mombe dzasina kuwanda tikazona mombe hapana. Asi mhuru yacho ndo yatanga yanga iripo. Bozi yanga isiri pana amai potofunga panguva yakabiwa amai vacho. Yanga yakasungirirwa makaishaya sei? Takangoona netambo yacho pasina. Takabva tatozoti obviously mombe kuti yadambura dai yakadambura dai takaona tambo yakasara. Manje zvese netambo yacho. Mombe yakabiwa masikati kana kuti usiku? Usiku. Bozi isu takaenda yakapedza kusungirwa naadzime yangu kumapasi 6 7. Saka kuseni pakunotariswa pakuti agetoone session chaunenge wasungirira takaona mombe yedu isipo. Takatsvaga mombe yedu kusvika taishaya kutodzimana pakutoneta. Saka tatine dzimwe dzanga titori nadzo. Takadzima tatota akomana zvipfuyo nei zvingopera. Toparova sei kudzimana tatozongoti akomana hatitengese hedu dzimwe dzangosara mbichana idzi. Ndo patakazongoti no titengese hedu dzimwe totatengesa. Saka mukushure meizvozvo after musuwa yakabiwa isoni chakubata muromo. Musuwa yakabiwa yanga iri pamwe chete nedzimwe here kana kuti yanga iri yega? Yanga iri yega bho dzimwe dzanga dzisipo. Bozi yanga iri ngove chirimo. Dzasairiro. Saka iyo takaibata sengosi vantu takatine ngoro yakauya yega sepamba. Takati aiwa tiise tambo. Sevantu takatine ngoro teda toneta basa chiti zvatawana iyi tozotsvaga dzimwe dzacho. Yabiwa ndobva maitsvaga makatsvaga kusvika kupi? Zvatakaita isusu taishaya takaenda kupolisi. Mukoma wangu ndiye akatoenda kupolisi kunoripota. Kunotsvaga mukuti tashaya mombe zvakadai. Tatsvaga isusu hatinambo takatenderera tofunga zve 2-3 weeks mombe tisiri kuiona. But medzeitambira nemachengetete edzita ndo meteita se meteitsvaga. Saka muri kuti mabirwa kudaro mombe ishi kakanga karike kutanga here munomu makache kuti mubirwe mombe? Right. Nemazira ndinoita zveshuwa kanga kasirike kutanga. Bosi ngonzwe kwaningi kwabirwa mombe.
mangwana kwaningi kwabirwa mombe kwaningi because ndine mumwe muzukuru wangu akungoti pasekondari apa pane dhonza rimwe rakatombobiwa pawairera tichitonzwawo zvengowani tengonzwawo but unenge usikazivi kuti ndiani aita se aba asi zvakazosvikawo panapa zvakazongosvikawo panapa zvakakurwadzai zvakadii kushamisa takarwadziwa zvisingaite ndosaka tikatozotengesa dzimwe dzacho tatoona kuti chati kuchengetera upfumo hwacho isi tiri kuinvesta vamwe vanhu vari kuuya vachiba yanga iri mhuri yekutanga here pakuberekwa namai vayo iyo mombe iyoyo yakabiwa iyi handi muri kuti yakasiya mhuru yakasiya mhuri yanga iri yekutanga kuna iyo zvichira kuti mama muchiri kutotarisira kuti kumberi kutongona kuwana dzimwe mombe kubva pana iyoyo ngatichitarisai iye zvinezvi pakabiwa mombe handiti ko zvimwe zvipfuyo zvakambobiwawo here zvakambobirwa mbudzi ndichiri kutogara pamba apa amai vangu vachiri vapenyu ndakatombobirwa mbudzi zvinosvika kuta 5 pa5 mbudzi chinhu chakazoitika pakufamba nekutsvagurudza ndakatozoona padzakatovhuirwa ndakatozongoti imbudzi idzi but makaziva sei kuti zvinonetsa manje kuti uzozviziva kuti ndidzako kana dzizi but ndakatoona kuti panapa pashandwa basa because mukufamba mukutsvaga tisati tawanda kudai because pane makore mbichana paive nematehwe amatehwe papasini asi maingona kuti panapa pashandwa basa pateitwa bhucha nevanhu vasina license 2013 ndatorora but ndakatongozvisiya kuti munongozwa kuti sevanhu iye zvine zvitiri kunzwa kuti mombe yakawanikwa sei mombe zvakaitika pakuwanika kwemombe iyi ndine mukoma wangu but mukoma pakuti tikafanana mudzinza zvekuti kwana bamukuru paukama umwe ukama hwedu akatanga abirwa imbwa yake yekutanga nemukomana iye aikuwana imbwa abirwa imbwa yekutanga anogara pa10 of secondary akaenda unoirikavha imbwa kumba kwavo aenda unoirikavha imbwa iyoyo imbwa yabva yadzoka imbwa yabva azoitengesa iye atoona kuti hapana paimbwa dzangu iringobiwa abva azoti ngendichisitata dzimwe imbwa abva abirwa futi kuti tizoziva kuti mombe iyi ndokwairi pangunotsvaga imbwa idzodzo dzadzabiwa dziri 2 nemombe dziri ibva yatowanikwa asi imbwa vakabva uya nembwa dzavo mombe wabva mukomana anonzi area misha ndiye akabva aziva mombe because munin'ina wemombe iyoyo takabva tamutengesera isusu tikati hakuna mombe dzedu dzirongopera ngatitongokupa iwewe sezvo unodanga rembwa kumba kwako saka iye pakunoenda kunotora marikavhari embwa dzanga dzabiwa futi ikoko ndopakuti mombe iyi ndinoiziva mani ndo pakalinga lingi rekuti isusu tizoziva information because kunhu kwacho kaufungidzire kuti kana kukuenda izvozvika umbotarisira kuti ndokune mombe alright pane mufamba ndobva auya akakuudza kuti zvaakaita pakuuya kwaakaita iye hana kuuya kwandiri akandine mublaseni vangu vakuru ndo kwaakabva ati blaseni unai ndine mombe yenyu nini ndine mombe yandakaona yenyu kwairi saka mombe iyi tumai vakomana but zvinoda neungwaro because munhu wacho akangwarisa because iye angatosungwa nenyaya yeimwe mombe yakabuda pamhizha saka isusu pasabhuku pamanhenga apa misha saka ndopati blaseni vakati onai manje nini ndikuenda kubasa vakomana ndopakabva kuenda blaseni vangu varitedzano wake nemukomana uyu anga aripo uyo muzukuru wangu inde handiri bhizi ndeda kuti mumhanyira kwendeda mumhanyira ndikati vakomana chiendai munoona kuti mombe iuye ndiyo here mombe zveshuwa yakauya but yato nemhuru mombe iyo pa2 years yato nemhuru yacho yatoswemera kuda kutanga amai vacho kuti atadenzwa papolisi yasvitswa papolisi inda ichitobva kuendetebva zvangu ndichitongoona ndikati mombe yangu asi yaonda iyewo pakasikonzi mombe ndeyani akapindura kuti kudi nyakomba anonzani munhu anonzani kwezita rake because iye wacho akatosungwa atori kujeri saka vanga variko ndaamai vake saka amai vake manje vakatanga kuti hei mombe ndakatenga 2012 tichirasa 2012 yacho tichirasa nemakore unonyatsoona kuti amai ava vanodhifenda chi
vana vavo because iye nemukoma iye mukomana uyo akanya kutora mombe uyu anone mukoma wake futi nenyaya dzemombe nemukadzi wake izvozvo variko kumaoko memapurisa izvozvo apa kana muchiti ari kujeri mukutaura kuti ari kurimandira kana kuti akutopikira imwe nyaya yakare nyaya iripo nyaya yakaendera iyi pane mombe yakabiwa yasabhuku misha iyo saka nyaya yava tofunga dzichiri mumakoti sabhuku mombe yavo yakawanikwa itoriko iri mudanga futi saka ichimidzi nyaya dzichiri kutaita sei dzichiri kufambiwa achina kukoti tofunga hasada kutopika asi mukoma wake ndiye ari kutopikira dzemombe idzodzo nyaya imwe yanyanyotifambisira ndeyekuti tikunzwa kuti yakanga yapuwa rumwe rupawo yakanga yapendwa mombe yanga yapendwa here chokwadi zvishwa mombe yangu inini pandikaiona semunhu anoziva chinhu chake ndakaona kuti mombe yangu yeneka kuchinja kayandiitira semombe ndeichengeta zvakanaka sechipfuyo changu chekuti unochibata zvakaita se batiwo kana uchinge wachitora unokwanisa zvikafanira kuti wabadhakisi rangu iri unokwanisa kuringoti izora kana zvimaoiri asi riri dhakisi rekuti inini ndakariona ndikoza dhakisi rangu ndoriziva nezvakadai nezvo asi inini pandakaongorora ndakaongorora chiso chemombe yangu ndinyatsoona kuti ingai mombe yangu nemhuru mhuri yacho bhozi breed dzemombe yangu dzaingobereka breed one inga mombe dzangu dzanga zikabereke madhongo saka mhuri yaifanana nemhuri yakasiyiwa futi yanga yakapendwa zvakadiko kuzi kupendwa kuti kupendwa chaizvo kungoka kusprewa kuti kwetaka kuchinjawo muviri wese kungorasisa kuti vanhu vasanyanyongorora vasanyanyokakuleta kuti sechinhu chabiwa munaba ane mangwariro anoita andimaona saka muviri wese wanga wasprewa asi mombe yangu nekahukala kacho zvanga zvakadaka kufanana because mombe yangu nekaka black but black anga isiri black inga nekablack aita kakuchenuka black ka light but nekuzogarisawo for 2 years nezvayaka yakaitwa ndakanyatsoona kuti mbavha dziriko saka ipapapo nyaya ichiri kuenda kumapurisa nyaya sofa haisati yapinda mukoti zvakaitika musi wakabiwa mombe tichienda kupolisi blaseni vakaenda kukoti bhozi mukomana anga nekoti yemombe yekwamisha saka polisi yakati aiwa ibve mangouya futi kukoti ikoko saka imimi tauda kutaura panyaya yeidentification mapurisa anenge achikuvhunzaiwo kuti chii kuti muzonzi mombe iyi ndeyo yenyu chaiyo nokuti ava amai vari kuramba vachiti mombe yangu ndakaitenga 2012 imimi umbowo hwamuri kuisa kuti ndeyenyu ndohwokuti paumbowo hwatiri kuzama kuti tionesane navo pamombe yedu semombe yedu zvazvinoita semombe yedu ipa yatakaidzishaya tava tine makadhi atanga tinawo saka patakangodzitengesa dzese mombe idzi isusu tasisina tarisiro kuti mombe iyo tichaita sezvo dzimwe taita tadzishaya saka sofa zvinhu chandakakwanisa kungochengeta inyanga yemombe yangu plus breed rangu plus vanhu vemuno mueriya vese hapana munhu angasingazive mombe iyo kubvira kumaninga kwese dzini mombe dzaingozikanwa saka makuchitoshandisa mawitness futi because mombe iyoyo imombe yaitozikanwa nemunhu wese inga zvinhu zvakatakaita publish kuti tabirwa mombe tichitendawo futi kupolisi saka mumba muno handine makadhi emombe dzipi iwa ekudhibi saka zvakaitika manje munongoziva kuti zvinhu pa2 years tichizotengesawo dzedu sepanhu pane vana ndakatozotaura makadhi apatsi izvozvo inga ndasisina tarisiro kuti mombe iyo ndichaiwana alright tingati zvakakusiyai muri pakaita sei takarwadziwa because isusu tasikade kuparadza zvipfuyo zvimwe izvi zvinhu zvakatozotikonzeresa kuti isusu zvimwe zvipfuyo zvanga tinazvo tikatongoona kuti vakomana kuti tinongedzerana kuti ndinhingaba tinonongedzerana asina kuba isusu vakomana hona isusu vakomana mombe dzasara ingani ndidzodzi hatingodzitengesa tingozati hasisina mombe because mangwana dzacho dzinouya futi dzichibiwa isatombobirwa iyo because chinhu chatakarwadziswa pamombe kai tikatorwadza kubvira kuna amai vacho ivava vakasiya mhuri yanga isati yagona kufura akatosvika pakufa nenyaya yekuti yakushaya mukaka kuda kunoisa dai tanga tine imwe mombe yanga ichiyamwisa teizoti tegona kuiyamwisira manje pamba pasisina saka takazongoti akomana tise musoro pamwe chete totazongogara pasi ini nemakoma vangu totasvika pakuzotengesa dzacho dzanga dzasara iye nyakuba uyu
ari mumaoko emapurisa ari kubvuma here mhosva? Mhosva, nyaya iripo pamhosva yemombe iyi yedu iyi, bhosi munhu akabatwa ndaamai iye angatori mumaoko redu mumaoko echi emapurisa. Saka kubva pakaenda kukoti blaseni vangu handisati ndatovaona bhosi, nenyaya yekuti pavakaenda kukoti ini ndakabuda, pandakadzoka ivo vakabudawo vachienda kwaHarare. Saka ndanzwa kunzi vadzoka nhasi. Kuti ipapa handisati ndatoonana navo kuti ndizozoti ko makafamba sei, ndibvunze kuti ko information iri kufamba sei. Iyo mombe yakawanikwa rini? Mombe yakawanikwa rini komaikisha? Izvo ndirapfuure. Ipa hazvina kana 5 days. Nekurwadziwa kwamakaitwa, dai manga murimi mutongi wenyaya. Vanhu vari kuba mombe imwe chete vari kupuhwa makore anopfuura 9 zvichienda kumberi. Imi maimutongira kuita sei? Inini ndeiti mbavha ndaende mukati. Because makore mangani? Inini semutongo wakagara kotongwa nehurumende ndiwo makore ari manene ezika. Because munhu iye wakona munhu anouya usiku vamwe vakarara, munhu iye akaipa. Because anopesa atoita zvinhu atozokonzeresa kana robbery chaiye, munhu iye andozviita zvivindi zvacho. Mashoko enyu ekupedzisira ndeyekuti tingachenjedzane sei vanhu vari mumaruwa marenge nekuchengeta zvipfuyo zvedu kuti zvisabiwe nemakorora? Marenge andikatotaura zvangu mhuri yeZimbabwe, kune vanhu vane zvipfuyo zvavo pamusha. Imbwa chaiyo, andimaona imbwa inotobiwa, asi imbwa chaiyo yakatonaka pamusha. Bhozi yakahukura, unotoona kuti chiko chayahukura. Asi idzo mbavha dzacho dzinogona kutoba futi imbwa dzacho idzodzo magadhi. Saka ndoti mhuri yeZimbabwe, zvipfuyo zvedu izvi hatizvichengetedzei, tive nesecurity yakanaka pamusha. Bhozi zvinhu zvakakosha, bhozi kubirwa chinhu chakaomarara. Izvozvi tine mhuri dzatinenge tichibereka, pamwe ndo chipfuyo izvozvi tine fodya dzatinorima. Ndakatotarisa kuti mombe idzodzo dzindibatsire. Tine vanhu dzinobatsira zvinhu zvakawanda pamusha kana dambudziko chairo, asi kunowanika vamwe vanhu vanokwanisa kuba zvinhu izvozvo. Iwo togona kutoziva kuti ndiani, mototanga unotokwanisa kutonongedzera munhu asiriye. But kune vanhu vanenge vachiita hunhu Ava tinotenda nemukana watawana kuti tiite interview ino. Tinotenda kuti nyaya yepainozobudirira muchazenge muchidzorerwa mombe yenyu. Ndinofunga yakuuya yaane mhuru. Munenge madzorerwa pamakanga matangira. Handiti? Ichokwadi. Mhuri yeZimbabwe, ichokwadi kuti kana makanzwa nyaya ichitenderera pasocial media, isusu SlyMedia TV tinodzifambira tauya kuno kumanenga kwatati tizonzwa nyaya iyi zvizere. Ichokwadi mombe yakabiwa ikapendwa 2 years vanhu vasingaione nekuda kwokuti yanga yachinjwa ruvara, asi kune ane maziso akapinza akazonyanya kuiongorora akaona kuti mombe iyi imombe yakanga ichitsvagwa nehama yedu yatiri kutaura nayo panapa. Kutaura kwatiri kuita iri mumaoko emapurisa. Chazenge chidzokawo zvakare chizokudza kuti mukomana uyu akazobvuma mhosva yake here, uye akatongerwa nguva yakadi ari mujere. Nekudaro tiri pachirongwa chinechi tiri kukurudzira kuti vese vane zvipfuyo wanai chipauro chamungangoisa pamombe yenyu. Vamwe vanocheka nzeve, vamwe vanoita dzekuchisa, vachiisa chidhindo pachidya kana papi pavanenge afunga kuti mombe iyi kana ikazopendwa zvayo sezvataona kare kekutanga kabudwa pachena kuti mombe yakabiwa ikapendwa, pamwe yako mangwana inogona kubiwa ikapendwa, asi kana ine chimwe chipauro chinenge chiri pairi tinogona kuiwana kunyange yakapendwa. Uye paunonoripota kumapurisa unobva wataura kuti yangu mombe ine chipauro chakati kunzeve yekuruboshwe, painozowanikwa vanhu vanenge vauziva kuti aiwa ndiyo mombe yako yawakataura kunyange yapendwa pane paine chimwe chinhu chinoratidzawo zveshuwa kuti mombe iyi ndeyako. Ine zita ndonzi Sylvester Tafumana, ndina Tatenda Mapiri. Tiri kumanenga kuno kubhindura kwatatafambira nyaya yekubiwa kwemombe ichibva yazopendwa. Iyi yanga iri classic yenyaya yekupenda mombe ndokekutanga kuinzwa muupenyu hwangu kuti kune mbavha dzakangwara kudai izvi zvekuti dai dzaishandisa kungwara kwadzo kugadzirisa mari yakachena dzangadai dziri mbinga dzemuZimbabwe. Tinotenda. Aiwa maita basi. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Ndauya pano kuti ndikutaurire nenhau yeZC Security.
security wemachechi, wezvikoro, wemaindastry nepese zvapo panoda kuchengetedzwa. Tsvagai ivava wedu isusu weZC Security. ZC Security. Stay secured. Stay assured.